Hello, how are you, sir? I'm Debre from Zimbabwe, and I want to join the Illuminati because I'm a prophet. So I want to be rich, famous, and popular. And I've been suffering with poverty for a while. So I think this is the time that I should change my life, and I want my name to be recognized worldwide. Tinokuchingamidzai muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu avo vane nyaya dzavakararama, dzavari kurarama. Dzimwe dzenyaya dzatinokuunzirai pano dzinotikurudzira, dzimwe dzinototivhundusa, asi dzimwe dzacho tinodzidza kubva madziri. Nasi uno mustudio tine mukomana wechidiki anonzi Delroy Takundanashe Giresha. Wakadini naye Takundanashe? Aiwa, tinofara Mai Musha makadini. Tiripo hedu. Tinofara. Delroy. Pandakatanga kunzwa nyaya yako, ndakanzwa kunzi iwewe uri mushandi waMwari. Uri mushandiri waMwari. Uye zvakatanga uri mwana mudiki. Zvakatanga uri mwana mudiki uine makore mangani? Echokwadi ndakatanga basa raMwari ndine 7 years dzekuberekwa. Ndopa ndakatanga kushandira Mwari. Asi pa 7 years ipapo ndingati ndopa ndakazotanga kunzwisisa kuti ndanga ndine calling. Asi zvakatanga ndichiri mudiki. 7 years ka? Tikutaura zvemwana wekuti ari kuchemera mazepi, ari kuti ndipei maheu. Iwe uri kuti wakanga watotanga kutoshandira Mwari. Waishandira Mwari sei? Ndakanga ndatanga kutoshandira Mwari zvokuti zvinhu zvaigona kutondisekesa. Ndichionekwa ndichinamatira vamwe nevamwe vana kana kuchikoro ndaiti ndikaenda ndichizvibatanidza ndichienda kuchikoro ndichitonamatira vanhu. Dzimweni dzenguva ndosvika vanhu vachida kunamatirwa, ndakaneta ndabva kuchikoro ndakutoda kuchema ndakunotamba ini. Vanhu vonyengetedza votenga mazepi. Aiwa, munhu waMwari chikutengerai mazepi mutinamatirewo. Chii chaiita kuti vanhu vauye vachiti toda kunamatirwa? Vakanga vaonei? Wakanga waitei? Alright. Matangiro azvakaita ndiri munhu aiti ndikanzwa vanhu vachienda kugomo ndaienda. Uyezve inini ndisati ndaberekwa, nhumbu yangu yakanga yakaprofitwa kudhara kuti mwana wamakatakura mwana ane chipo kana kuti is a prophet, is a man of God. Semataurwa zvinoitwa kuna amai vangu vakandibereka. Vaiti vakanga vaprofitwa nani? Kune vainzi amachikichi vakavaprofita. Ndekupi uku kwavakanga vaprofitwa kuti vachaita mwana wavakatakura achaita muprofita? Uku kwakuri kumfakosi. So pachechi yavainamata ndokwaiva namachikichi vakavaprofita, vakavacherera mambaira pachechi. Vakati muchipedza kudya mambaira idzi ndopamuri kuzvara mwana. Mwana uyu achanzi Takundanashe, achanga ari muprofita. Ende nemusi wandazvarwa vakabva vauya vakati taudzwa nemweya kuti mwana uye chipo chichazozvarwa, so tauya kuzomudedicate. Vakasiya vandipa a gift of a towel yavanoti yavaiti ndo mento. Ivo muprofita vasati vafa. Saka izvinezvi vakazoshaya. Saka chii chakazoitika? Wati wakanga uri wane 7 years. Chii chakaitika pekuti unoti ndakabva ndo zvakava zvaitika izvi ndine 7 years? So chaitika ndechekuti ndiri munhu wekuti ndaiti ndikaona kana munhu ane kuremerwa kana dambudziko, munhu ari kupisa tsitsi, ndainzwa mwoyo wangu kuda kupa, ndainzwa kuda kunamatira. Munoziva mucommunity kune dzimwe nguva dzekuti munhu anogona kurwa nezvinhu, ndobva vanhu vanenge vachitopererwa kutoshaya kuti voita sei munhu. Ndaingosvika ipapo ndoti ndokumbira kuti ndinamate naamaya, ndokumbira kuti ndinamate nemwana. Saka pandaitonamata zvinhu zviye zvaibva zvatotongoshanda ipapo. Uye kumakomo kuye tichienda ndakapedzera ndaakunzwa kuti panapa pane chaMwari chaamandiri, nekuti ndaiva munhu akanga aakurota hope dzichiitika. Pamwe pacho ndaiva munhu wekuti pane nguva yekuti kana ndaakunamata ndainzwa kunge munhu ari kusumudzwa. Kunamata ukanyatsopinda muna Mwari chaiko unotonzwa kuti panapa kunamata kwangu kuri kutoflowa, ndiri kunyatsonamata. Unosvika pakuzvinzwa wega kuti parizvo ndiri kunamata. So ndo zvizhinji zvimwe zvaiitika. Pakaitikawo dambudziko ndaienda ndomhanya ndonamata, ndichipa ndichingonamata. Uyezve tichienda mumakomo kudaro, pane imwe nguva yekuti vanhu vaibva vati mwana uyu ane chipo chaMwari, because ndaigona kuwanika ndiri nemwana mudiki. Pane vanhu vakuru apa kuri kunaya mvura, makomo manenge ane shumba, kuchinzi kuda vanhu vanenge vakaera. Saka panoda vanhu vanonyatsogona kunamata.
tichipinda tichinamata nzvimbo hatina makoma hatina kupinda tichibvungudza. Saka mama vakapedzera vakuti iwewe unongoenda nevanhu vakuru vakadai sekumakomo indava vakakuchekeresa. Ndikati Mwari vanenge vaineni. So vakapedzera vakujairira. Saka kumakomo ndokukabva matestimony mazhinji because taiti tikanamata. So waitoona mweya uchipa profesi yemunhu wangosangana naye mugomo, mai muri kuchemera zvakati, murume wenyu imimi you've got a problem mumarriage yenyu zvakamira zvakadai, imimi dambudziko renyu rakamira rakadai. Vanhu vaizofollowa back vakutsvaka kuti munhu akatodza chikwadi uya ari kupi mwana uya. Saka mama havana kuzvibhilivha at first, asi vaizviziva but vanozvibhilivha kuti zveshuwa zvinhu izvozvo zvichazozadzisa nenguva iyoyo. Saka vanhu vaiuya tiri kutsvagawo munhu wamwari, kuti munhu wamwari pana baba vana munhu wamwari, aiwa mwana wenyu ndiye munhu wamwari watiri kutsvaga anobatsira muzvizive. Vaitozoita zvokunzwa nemakuhwa kunze ndichizama kuzvivanziridza. Zvino izvi izvozvo hazvina kukuafekta chikoro here? Totanya yemwana we7 years totanya yegrade 1-2 watanga uri kumagrade 1-2 ikoko wakutota basa raMwari, hazvina kukuafekta muchikoro here? Zvaiitika ndezvekuti ndaizvibhalansisa. Saka affection haina kumbobvira yavapo because ndiri kuchikoro ikoko ndoona kuti Mwari ndo vanenge vaindipa futi knowledge, ngekuti kuchikoro chaiko ndaiti kunyangwe ndikarovha because dziripo nguva dzandaigona kumborovha vamwe vachikontinya kana kuti matest, but ndaiti ndikauya zvavanenge vanyora izvozvo ndaitovakunda kudzapara ratogadzwa uprefect headboy ndaitogona kuchikoro. Maticha nemaheadmaster kuzvikoro kwawaienda vakazvitambira sei? Nekuti kumbotanya kuti waimbobuda waingoye kana wabuda muklasi kaiwe? Maticha zvaakaita ndiri munhu ndakaita mbiri munzvimbo yemuguru, hapana asingandizivi, kana vachandiona hapana asingandizivi. Kudzamara vanhu vakuru vanga vaine machechi vakuya vachiti mufana iwe une mushonga une gora tipondoti inini ndinonamata. So kuchikoro zvaiitika ndezvekuti vamwe vana vaiti kana vachibva kuchikoro vakandishaya vaizodarika vachindoona ndichinamatira vanhu, munorepota kupi? Saka pandaizosvika inini ticha vainditicha inini vaitonzwisisa uye vaitodawo kubatsirwa. Vamwewo ndo vaitoti iyeyu anonamatira vanhu, kuna zvakadarika mwana anozive ikako. Saka zvinhu zvokuti vakapedzera vakutoti gombedzera kuti iwe basa raMwari chirega kusiya, asi toda kuti wandira kuchikoro. Kudzamara vaindipressurizawo ivavo vaingoita kuti ndingoda zvinhu izvozvo pasina ndichisimbira rimwe side, ndaivavarira kuti ndizvienzanise zvese. Tinoziva kuti kana munhu wakuita zvinhu zvakasiyana nevamwe zvine pressure yazvinokupa, wakazokura uri iye zviri mukomana wechidiki. Tinoziva kuti kana uchikura dzimwe unotaka kuonawo vasikana, unotaka kuitawo into. Saka izvozvi zvekuti unoita basa raMwari hazvina kuafekta here izvozvo zvekuti unotiwo ndakatambawo mutambiro unoita vana vese? Zvinoitika ndezvekuti kana uri munhu une chakanaka chiri pauri chinoda kuchengetedzwa newe muridzi wacho, pane mamwe masituations aunogona kumbopinda asi dzimweni dzenguva unopedzisira watorealiza kuti asi inini zvandira kuti hazvienderani. Semunhu wechikomana unotomboona musikana kuti musikana akanaka, but calling inobva yandireminder kuti no, you don't belong there. Hauzoshaya. Noti zvokuti ndingaite zvaizoita vamwe ndaita pressure mazviri. Kana iye zvino zvipandinowo mumasikana muzakaro chinamata uri muchechi neji yangu ida pressure kuti munhu waMwari ngaatione, munhu waMwari ngaazodai so. So inini manje ndinenge ndichingoti ndikagara ndonamata mweya uchindirimainda. Saka ndinoziva kuti apa ndikatamba kuvakadzi ndinonyura, ndikatambira kune mari ndo zvinhu zvandiri aware of. Pamari apa tinoziva isusu kuti vanhu vaMwari kuti maprofita anotaura nezvavo zvinezvi tinonzwa vachishandira vanhu. Kune inonzi ma1-on-1 kuti uone munhu waMwari unofanira kunge paine mari yakati inobva yatemwa kuti unoone munhu waMwari. Saka iwewe kana munhu ari kuda kubatsirwa vanhu vane matambudziko uri kuzvifambisa sei? Chinoitika ndechekuti isusu kuchechi kwedu tinoteedzera doctrine rekuti munhu wese anoda kubatsirwa zvaMwari mukati. It's either i1-on-1 kana kuti mauya mukandikumbira ndiyo ndizokunamatirai kumba kwenyu inini necongregation yangu tinouya tokunamatirai mahara. Imimi mega mukaona zvakutambanukirai zvakunakirai, tinoziva kuti kunakirai kwezvinhu imimi zvinenge zvatinakirawo. Saka tinoti isusu kuchechi kwedu hatitenderwi kuti titi munhu tipe mari, asi munhu ngaade kutenda ega kana zvamiti. Zvichida kuti muri kuti imimi amuchaje asi munotambira zvipo zvinenge zvabva kuvanhu zvaanenge abvisa nemwoyo wese. Munhu ari even kuchechi kwedu isusu hatibvunze offering.
kuchechi kwedu hatibvunze offering kuti isai offering munhu wega. Kana pane zviri kuitikawo zvawada kutenda nazvo Mwari wega, unofamba woenda kumberi wobvisa wega, noti kuti zvinotopronouncewa kuti uyai nemaoffering uyai. Pane here zvekuti unoti wewe inini handichaji hangu vanhu, asi ndakamboitirwa izvi nezvizvi nevanhu vekuti vakanga vachida kutenda kushanda kwandanga ndaita navo? Ya, zvizhinji zvakafanana nedzimwe mbatya zhinji dzandinadzo, vanhu kutenda kwavaita. Foni yandinayo, vanhu kutenda kwavaita. Ndine imwe nzvimbo yatakapiwa yeground stand, kutenda kwevanhu ikoko. Passport yandinayo, kutenda kwevanhu ikoko. Muchechi macheya, kutenda kwevanhu ikoko. Mainstruments, kutenda kwevanhu ikoko. Saka vanhu vanenge vachingotenda nenzira dzakasiyana. Dzimweni dzenguva kune munhu anotouya uchitoti handina chekudya because kana uri munhu waMwari, vanhu vazhinji havambonzwisise kuti utoriwo munhu wechidiki. Pamwe unokwa kutotarisa vanouya vachikumbira iwewe tashaye chekudya munhu waMwari. Tine vana, saka dzimweni dzenguva ndinoenda kupererwa kuti zvino inini ndinofanira kunge ndichipasa handina, but unoona munhu atouya nechikafu chake chekuti ndirotopa vanhu vanenge vachikumbira ndikatosara nechimwe. Zvichireva here kuti wewe zvinotaurwa nevanhu izvi, vanhu vamwe vanotaura kuti kana uchida kuita mari vhura chechi? A church is not a business. Church itemberi yekuti vanotenda muna Mwari vanofana kuuya tichisimbisana kunamata. Nyika ino yatigera hatikwanise kunge tichiyambuka pane mamwe maproblems kana tisina Mwari. Kuri kuti Bhaibheri saka munonzwa rinoti hatirwe nenyama kana neropa, asi tinorwa pamweya. Tiri kusimbisana mumweya waMwari, ende tine rwendo rwatinaro runova nyaya huru kuti tiri kuda kuenda kudenga. So kana tavhura chechi hatisi kutarisira kuti tiri kuda kuti tiite business. A church is not a business kana kuti a source of income. Chechi chinhu chekuti vane matambudziko vanofana kuya kuzopora. Saka munonzwa kuna Mateo 11 verse 28 inoti uyai mese makaneta makaremerwa nekuti ndichakupai rugare. Hatingati vanhu vada kupona vari kuya kuchechi tiri kuvamura mari. Vanhu vari kuti isusu tiri kunetseka mari, vari kuya kuchechi tiri kuvaturira mari. So ndomamiriro azvinenge zvichiita. Ndezvipi zvimwe zvekuti unoti mukushanda ndichishandira Mwari uyu zvawakambosangana nazvo zvekuti unoti ndakatovhundukawo nazvo, asi zvichida nesimba raMwari riri mandiri ndo rakaita kuti ndikwanise kupfuura? I still remember mucommunity yandiri kutaurirai munzvimbo district yandiri kutaurai yeGurwe district, munhu ndakaita mberi imomo. So pane vamwe vanhu vaMwari vakauya, but kuuya kwavakaita ikoko chechi yavo ivo vanoita zvekubhabhatidza. So vakandikumbira vakati munhu waMwari tiri kukumbiraiwo kuti tiende nemi tangunamatira vana ava tichivabhabhatidza. So ndakaenda navo ikoko, asi handauziva kuti vanhu vanga vatori maplans avira kutondouraya ikoko. Saka vakatobva vatozonipushira mumvura pamba kanyura, asi nokungoti munhu unenge une faith unenge uchitopanika kuti izvo panapa ndaakutofa. Saka ndaakutofa panapa, ende panguva yandirambenge ndanamata ndinzvere kuti kwandiri kuenda kwaita sei, because sometimes ndiri munhu kuti kana ndichienda kwandiri ndichienda nditanga ndanamata, but ipa vandobvera ndanamata. So rima ranga rafamba ipopo ndikadai ndakatofa, but ndakazopepuka. Wakapunyuka sei? Mwari vanenge vachita kuda kwavo. Hauna kuzonyura? Handina kuzonyura because ndakazowiri kana ndapa pamusoro pemvura iyo zvikatozovashamisa, asi vangu vakunyara kuti vachitaura kuti takusiyai muchitete tiri kunya, because ndakatodaidzira munoziva pressure between kufema nekudaidzira zvese ndo panozomedza munhu mvura mudumbu. So ndakabva tanga kuwevha ruoko ndakunyura panapa. Saka ndakati kekutanga ndichienda ndinzwa ndakuenda ndondavavarira futi ndodati pamusoro kechitundu ndavavarira kechi3 ndoba ndikazokuti panapa ndakutongovhaka 1 ndoba ndikazonzwa ndapamusoro handida kuziva ndakazobuda sei. Zvichireva kuti wakanga uri munhu asikagoni kushambira? Saka wakatoshamisika kuti pamusoro ndaenda sei? Handina kumboziva kuti ndakaenda sei, asi ndinotombozvionza ndikagara pasi kuti kasi paipai ndakabuda sei nevanhu vavo izvozvo. So vanotonyara kana vakandiona murodha. Mukukurukura pane dambudziko rawasangana naro iye zvino izvi, ndo ratiri kuda kutaura nezvaro. Chii chiri kuitika iye zvino izvi muupenyu hwako? Alright. So inini munzvimbo yandachitaura, nzvimbo yeGuruve, ndichitanga kunamatira vanhu imomo, pane mukadzi akauya. So mukadzi uyu kuya kwakaita akauya nemota yake yaiva Range Rover yered, asi anga ane mumwe munhu anga akapfeka futi zvered. So ndobva adzika, ndobva auya akati munhu waMwari ndisu nda kunamatirwa nemi, ndobva ndamunamatira. Then akuenda akudzoka akubva papa ndaimunamatirira, akabva ati inini ndira kukupai mari because makambondinamatira zvinhu zvangu zvirikaita. Ndikati I don't remember ndichikunamatirai, itori first time yeni kutokuonai panapa. Even ndikanzi ndasangana navanhu vakawanda, asi ndinotoziva munhu wandinenge ndakambonamatira
imi muri ndakakunamatira zvinhu zvinhu zvikaita zvikanzi ndakupai 2.5 nekuti makandinamatira zvangu zvikaita sei zvikaita. So mari ndakabva ndaramba, ndakangofungidziva ndikati mari ndo mudzi wezvakaipa. So ndaramba kudaro ndobva ndazouya kuno kumfakosi. Ndauya kuno kumfakosi amai vai vakazotera. Vatera kudaro vakauya nehembe dzavakauya nadzo nemamini brief nezvimwe zvinhu zvanga vainazvo. Zvikanzi ndakuigirai munhu wamwari. Ndikati imimi maita henyu but I don't think kuti it is possible kuti inini ndiri kukunamatirai semunhu wamwari munondiigira mamini brief. Hazvienderani. Plus imimi last time I still remember kuti makambodai mungada kundipa mari. Imimi muri kumbonyatsoita nezvenyu. Amai vai ndobva zvadi ndobva vachienda. So ndakatanga kurota dzimuhope ndichivarota vachiita zvinhu zvavaita, ndichivarota vachida kundipa mawaini. Ndikati inini zvehope ndizvi handikwanisi semunhu anonamata. Ndakabva ndatanga kunamata kuti mwari zvamakaitira Shadrach, Meshach and Abednego mugomba remoto, pavakakandwa mugomba remoto namambo Nebhukadhineza havana kupanika, vakatanga kunamata varimo. So any challenge yandikuzopesana nayo ndoda kuti ipere ndokupera kwaita hondo dzaamai angu. Zvadaro pai ndine mumwe munhu shamwari yangu wandinaye anga nechechi yake kuruwa yaakavhura. So akazondifonera mumwe musi zvikanzi tina amai vandinavo kuno kubata amai ava ivo vari kuti vanoda kunipa mari, vari kuti ini ndakambovanamatira zvinhu zvavo zvikaita but inini I can't remember, I don't remember kuti ndakambovanamatira zvinhu zvavo zvikadai ndichovazei first time. Ndikati tora tioneiwo foto tione amai ava kuti vakaita sei. Ndiri kuona kutora foto ndiri kuona ndo amai vakambouya nekwandiri but zvekuti ndotamba nauyu handizivi kuti vakazviziva sei, vakazoenda kwaari ikoko vachiita sei. So zvachidaro zvapedza kudaro inini ndakazoona imwe nhamba yakandifonera after zvese zvaamai ava nezvanga zvaitika futi kune uyu zvimwe chete zvaamai ava. Ndakaona nhamba yakandifonera yekunigeria. Nhamba yekunigeria iyi ndakabva ndaanswer evideo call. Ndiri kuona profeta anotone mari, anopa vanhu mari, anozikanwa, anotone machannel wake maprophetic channel anobuda mumatv. Zvikanzi awayu ndikati ndiripo makadii munhu wamwari, kwakanaka here kuti tsika kudai so. Zvikanzi aiwa tinofara muprofita wedu wechidiki ndakufonera chikonzero nhamba dzako ndadzipiwa pamweya, I'm your mentor. Ndikati alright totenda asi inini dzimweni dzenguva I don't believe mune mentorship ndoda kunyanya kunamata mamabvi. So mangwana acho the following day vachibva kunofona ndakabva ndarota hope ndaenda muchechi mavo as a guest. So ndaenda muchechi mavo as a guest kudaro ndakabva ndapiwa elevator yandaifanira kukwira kuenda kuroom yainzi yangu but pane hembe dzered dzandandapiwa. Ndikati inini hembe dzered handisi kuda, ndakapfeka zvandakapfeka, ndakapfeka zvewhite. But ndichikwira kuelevator pane door randakabva ndaona. Door iri ranga rine ziso kudai, sign yeziso kudai nemamwe masymbols anga ari ipapo. Saka ndikabva ndatanga kutiza chakaringa mupfungwa dzangu ndicheilluminati. Ndo ndatanga kutiza kuhope ikoko. So ndakabva ndapepuka. Mangwana acho ndabva kurota hope vakabva vafona zvikanzi sei uri kuramba utiite secret out. Ndikati secret out I don't know anything about secret out. Ndasanda ndambonzwa nezvayo yakaita sei zvikanzi inoitwa manheru kutanga natikofu tinenge takabatana maoko navanhu kuchechi kwangu tichikunamatira iwewe. Ndikati inini zvema secret outers ndikwanise kuti tinge tichiita izvozvo. So last week pane friend yangu akandifonera achiti nini pane video rangu raeditwa hanzi AI here video rake iyi raaiparidza. Ndikati raeditwa kuti kudii ndobva andisendera ndiri kuvhura ndiri kuona iye pavidhio ipapo aitaura kuti inini ndakaromba ndakajoina illuminati so I want to be born again. Ndakajoina illuminati through church handisinganabati ina chechi yangu iyi haisi chechi yayo yaMwari. I want to be born again. Ndikati inini ndokuziya because pandakatanga kuprofita iye ndo paakatanga kuprofita tainamata asi kuti inini ndakatanga kuita basa raMwari but yanga atori mudiki asi kuti munhu anga ari muhombi kwandiri. Chikwira kumakomo kwira kwataita makomo aiva ari profit. Ndikati inini ndinokuziva vana kuti munhu wainamata. Video iri hauna kutaura nezveshuwa. Ndikati ndisendera 2 mavideos zvakare video rakaeditwa nevideo rawakaparidza iwewe ndotoona zveshuwa video rakadi rakaeditwa video rake iyi chechi yake ndobva yatoparara. So ndabva kutaura naye I think marimwe zuro ndakareceive call yakafonwa neprivate number zvikanzi yellow how are you munhu aizama kuda kutaura shona
zvikanzi we are going to do what we have did to your friend. Ndikati what are you saying? Ndobva yakata phone. Zvikanzi ndobva yafona futi kechito zvikanzi you have refused to join us. Uda kuzvita munhu akachenjeresa iwewe. Uri mwana mudiki kwambona upi mwana mudiki anenge ane church. Ndikati church ndeyamwari haisi yangu. Namba yangu maiona kupi? Inambodairwa ndobva yakatwa. So pane imwe foni yangu iruku yanga isina moto ndikadai ndaitakura. Ine nhamba zvese ndopabva patanga kutaura zvikanzi iwe tiri kuedita mavideos. Hatimbofuta tatadza kuedita mascreenshots mamwe acho ndinawo muno. Saka tiri kutoedita uchaona chechi iyo ichadi ichabva yaparadzika. So inini muchechi umuka panoti vane challenge yakamboitika yekuti pane vana ava vakatanga kuuya pandakatanga kuita munoziva zvinoitika ndezvokuti kana ukatanga kunamatira vanhu zvakanaka panogona kuti akamukurumbira so ndozvanga zvakuitika. So zvadaro vana ava vakauya muchechi asi vauya muchechi sekudaro takatanga kunamata navo but handauziva kuti vanhu vanga vari pamisheni yavo. So nekunamata kwatanga takuita navo ivo vaakupinda mune zvokunamata mumwe ndobva mumwe musi tazokwira mugomo ndobva anzi iwewe taura tione kuti wakarota hope dzakaita sei. Ndobva taura zvikanzi takarota hope tiri pasi pemvura ende vanga vakabatana vana vangwasikana tiri pasi pemvura kudaro takaradzwa glasi zvikanzi munhu itira kuti mukatore kada kuti wanga akachenjeresa sirei. Zvese izvi pazvinenge zvauya like you are saying kuti handira kuziva kuti vanga vaine mission. Mweya mutsvena una kukuratidza here kuti vanhu vauya vane mission? Chinoitika ndechekuti chechi yedu ichechi ine vanhu vakawandisa. So mweya unozokuudza but unokuudza lately. Kuzotsvaga unozoona mafambiro emunhu manje. Because pamwe pese unenge usingambotsvaga ende zvemunhu. Unenge uchiona ponenge wakutoona zvepai zvenyama nekuti mweya unenge usina kuratidza saka iwe ndiwe unozoona. Ndinenge ndakuona ndakuzonyatsosecha manje pamweya kuti Mwari ndiradzei chokwadi. Then ndokuzotaura hope zvikanzi tobva takunongedzerwa kuti imimi saka kunongedzerwa kwaitakaitwa takanzi tikudonhedzei ende vana ivava zvavaita vainosenda mafotos kuno kuvasina kupfeka kufoni kwangu kana mungu ufanira kuti ndakusuwa indi uzokuonai. Haisi yega machallenges pane n'anga dzimwe dzemandiriri muno muZimbabwe dzaiuya kumba but endai zvaitondibvunza munoziva ndakapedza ndakabvunza kuti neeji yangu inini kuvanhu vakuru vane machechi vari kumbosangana nazvo vaigona kuuya inini I still remember pane imwe n'anga yandisi kutaura zita ine mukurumbira munhu ane mari ari kutoita mbiri izvezvi muno muZimbabwe. So akasvika but ina handobvira ndaziva because handisi munhu anotevera zvinhu zvevanhu vanenge vachiita zvenganga nguva zhinji ndini ndichiparidza nguva zhinji ndini ndichinamata. So akasvika neconvoy yemota zvikanzi inini ndira kubatsirwa munhu waMwari ndaishanda maokei so ndanzi ndakaba 50,000 saka nda kuti mundibatsira because nyaya yangu itori kumapurisa. Ndokunamata mweya ndobva wati baba imimi mato yauzondiedza sei muchidaro hamuna kumbobvira makashanda maokei mato yazotesta. Akuenda muromo wakabudisa ndeyokuti mfana iwewe uri kutora maclients edu muchimabatsira mahara kuchasauta mari ende futi iwewe haunyatsooni ndira kupa mushonga wekuti uone ndikangoti Mwari inini ndonamata handimbofa ndarege kunamata. So zvazodaro vasikana vaiva imwe musi takaenda kugomo takwira gomo tikazoona vabatana because vanga vari system yekuti vakabatana maoko mweya kuchechi tirose tikandi chinamata ngatibatanei maoko munoziva nguva inombosvika ngatibatanei tiende pamberi paMwari kudidi. Saka ivo vaizvibvisa pane vamwe vonobatana pavo vega vanga vasingadi changa chitori chigurupu chevanhu. So mumwe musi takangonamata paground tiriona vamwe vari kutiza vakadai vamwe vari kumhanya vakadai vamwe vari kubvisa hembe ndopakazobuda nyaya zhinji idzo dzekuti iwe tagara tiri kutombokuzama tiri kuzama iwe tira kuti upinde matiri zvekuti zvinhu zvauri kutaura izvi zvitori neumbo hwevanhu vakaona zvichiitika zvine umbo. I still remember pane musi watakambonamata pakaitika that miracle yakashamisa vanhu vese ikamuka ichitaurwa makiseni munzvimbo yemufakosi. Pane amai vanga vauya saka mai vanga vane chigubhu chavo changa chine mvura chigubhu chine mvura kudaro vainamata vakachibata but chakatanga kubvira moto mukati chigubhu ichocho kubvira moto mukati zvekuti vanhu vese vanga vari pamapastors vakatanga kushamisika. So ndo the very day razobuda mweya yese iyo. Saka chii chakazoitika shamwari yako yati nini sangano rangu ratoparara nekuti vanhu vari kuti ndakatadza wareceiva makosa iwewe chii chakaitika pauri? Ini chakaizoitika kwandiri ndechekuti pane munhu akandifonera achiti imimi taona video renyu pasocial media imimi manga muchitaura kuti vanhu yaitijoine satanism yakanaka, illuminati yakanaka, inotikomborera, inotipa mari saka muri kuona chechi yangu ndira kuti izare ndiri kuita zvesatanism ndikati wow.
saka ini handabvira zvokuzotozoti vhidhiyo ratosendwa handina kutanga kuzviziva nemunhu akazondisendera mameseji. Ndakatozozviziva inini, vamwe vanhu ndo vakatozondiudza. Munhu yakatosenda screenshot manje varatidza kuti tapedza newo zvatakufonera tikakudza zvindo zvataita ndozvataita. Saka muri kureva imimi kuti kutaura kwatiri kuita kunoku pane vhidhiyo renyu kutenderera pasocial media muchikurudzira vanhu kuti vajoine satanism kuti ine mari. Uyai tijoine satanism kuti ine mari, nandakana mari yandinayo. Hello, how are you, sir? I'm Deure from Zimbabwe, and I want to join the Illuminati because I'm a prophet. So I want to be rich, famous, and popular. And I've been suffering with poverty for a while. So I think this is the time that I should change my life. And I want my name to be recognized worldwide. So namusi wandaka nditoriwo munhu anga atori pafight nenyaya idzodzo. I think ndichinzi ndinoda kuchenjeresa. Kuuya kwamaita kuno kustudio muri kutaura imimi kuti vhidhiyo ratenderedzwa i-edited video. Hamuziri imi vhidhiyo iroro imi pavhidhiyo iri makatorwa imi rakanga riri vhidhiyo renyu muchiitei? Ndichiparidza because ndoti dzimweni dzenguva kana ndisina basa ndiri pamba ndakuita vhidhiyo ndakuparidza. Ende ipapo ndaisimbisa vanhu kunamata ndichitaura maexamples kunana Joseph kuti Joseph was a prisoner but akaitwa a prime minister. So it doesn't matter how people view you or sees you. What matters is how God sees you. Ndichitoparidza ipapo ndichisimbisa vanhu kunamata. But chakazondishamisa into my surprise ndichivhura vhidhiyo ri voice rangu ipapo ndo voice rangu raitaura ipapo but rainzwika hari magirigirigiri. Quality yacho hamene zvayakangoitawo zvayayona ndo yakasiyana but voice riri kutenderera. Saka chii chamuroda kutaura imimi kuvanhu tichida vaona vhidhiyo iyoyo kana kuti kuvanhu vane matambudziko mataura imimi kuti munobatsira ende mataura kuti munobatsira pachena zvekuti pamberi apa hatizonzwa kunzi aiwa ku1 on 1 kana maakuenda kuna profeti kumfa kwose kuti akuenda kuna profeti nemari. So zvandoda kutaura pane vanhu whoever who is watching this video or anyone who's going to watch, uri munhu wechurch ziva kuti uri paattack, uri pamwerima, there is a spirit movement iri kuitika. Nyika yedu haisivamira zvakanaka ino yachigere inoi. Inini ndaishamisika kuti munhu akavhura church ari mwana mudiki anotanga kurwiswa nezvakawanda. Asi akavhura bhawa hapana nyaya nemadhara nevanhu vakuru vanotanga kusapota imomo. So dzimweni dzenguva chandirira kuti nditaure ndichizonamata mweya ukanodza kuti namata usarwe nenyama. Ita segondo. Gondo kana achida kutora hove mvura rinotora hove harirambe ichirwira imomo because harisi riro nzvimbo, harisi territory yarena. Rinotora roenda naro mudenga because environment inouraya chimwe chinhu. So da kuti kana uchinamata kune vanhu vari kurwa newe, you don't have to fight those people munzvimbo mavo. Toda munhu anoita segondo kuti kunyange ukasangana nemachallenges andiri kusangana nawo, I know kuti hazvisi easy kuona someone a young person like me achilida church tichivhura mabranches tichiita zvatiri kuita zvinhu zvakaoma. So ndiri kuadvisa kuti munhu wese une church une challenge yauri kufesana nayo kunyange mumba menyu kunyange mukama zvinowanika da kuti tinamate. Ende kutaura vhidhiyo iri chandainga panapa ndikapedza vanhu vese ndichivaunza kuti imimi vhidhiyo iri ndire kunyeba because vanhu vese vachitanga kubvunza mabudiro akaita iroro rinori ngaribudewo nekuti ndiri kutaura chokwadi mamiriro azvakaita. Ende riro racho ndicharikanda kuti zvigozikanwa zvechokwadi ende mugoziva kuti pane chamwari chasatani futi chinowanika ipapo. So hazvinei kuti zvakamira sei, ndati environment ngairege kukudya but ngaikusumudze pakunamata. Kune situation inofana kukusumudza pakunamata. Even hana paaiona mwana penina achiyamwisa vana zvaimutuma kunonamata. Machallenges aunofesana nawo anofana kukusimbisa. So ndiri kutaura kune vamwe vechidiki bhaibheri rinoti majaha nemhandara vachaprofita. Uri ikoko une calling yaMwari, you are going to face some challenges anogona kukuda kukudonhedzera pasi, but tiri kuti ngatirambe tichienda kumberi tichinamata tigonamatira nyika yedu. Mazuva ekupedzisira ndo atiri kurarama tiri. Toda kukutendai kuva nesu muchirongwa My Story. Nhasi unotanga tina Delroy Takunda Nashe Kiresha, uyo akatanga
atiye akatanga kuita basa raMwari ari mwanana zvekuma 7 years nanhasi achiri kuita basa raMwari uye ataura kuti vanobatsira pachena. Tinoziva kuti imimiwo kwamuri muri kurarama kana kuti makararama nyaya yekuti munokwanisa kuuyawo kuzosheya nevamwe zvichida ichivakurudzira, ichivadzidzisa, ichivapawo kunyangwe tariro yekuti vararame muupenyu. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti tikwanise kunzwawo kuti imimi what is your story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare muchirongwa chinotevera.